Robson. Inini ndinamata. Saka zvokubhawa nix. Unani kanuna matukuzi. Vachinotika ndekuti kubhawa uchitandara nevamwe, tono mabhora nekuzvinenge tiripo. Robson, nyanoda kukudza hombe ndekutaura nyaya yekuti kubhawa upenyu hwevanhu vazhinji uri munjodzi nokuda kwebhawa. Bila gibeni. It's okay. Twatete isusuka tosangana ikoko. Rega ndichimhanye sezvona kopiwa madhezi mashoma pana. Okay, mo. Masisira ngo. Where bless. Wapiga nimwe ruka kubora ka. Ndara ndikuzwa mahwani ndoka futhi zimboda kubhawa hangu because ndara ndikuzwa mahwani. Asana peza kumchabeza ugeza nginenge ndashitogeza. Unduza zokugeza yo. Kuzoda kugeza ndezura geza nazo ndigeza ndima president. Unduza zokugeza unduza kugeza yo. Ende mlogeza ngobaro nemutondo wacho ndikise ipo pa. Ndikuno wani? Rona biyewo ka usalo ndijaira uzi. Iwe Roni. Simuchione mtembere. Ena unogeza. Amurona mtembere. Tarisaone nyarara ndiri kuti akasaone china yawinayo. Wakutange dzura mota yekutange mupengo chaiko. Ivo vacho nevaunotamba navo vakunyarire china yawinayo. Murona mtembere mandiranga nemwana wenyu asi mundiranga napana papa. Enda unogeza iwe. Ai wakandizve ndizvo mtembere ndizvo kugeza izvo zveni. Tikama chino ndakambokuza nyaya tikirira takabhomba nezuro aiwa rakutika koma saka nyaya iripo ndeyekuti isusuka tinofanira kuita zvo zvedu chakadi takangwara begere zviro saka nhasi toda kurongwa titoita sei tinobhomba kupi nhasi Atipima marondi. tenda vamarondera Atipima maharare because saka mati maharare munombo. Achepena marondi. Tora kufuna mumpana. Tora kufuna mumpana vale mudziga. Zonzo mpana yani zoshida. Saka wasitu ayakushata. asi katina saka panapa tikufanira kuti tonotaurova ere whatever chamaona unono kwa nini tena the other bow be careful please asudo dot mkangatika asudo tikangatema Magadi mama. ndipo wangu wakadiwa mwanangu wakapari mukosauti Ndekoya nesu. yuwi ukobvota kusvikira dakange murungu kudai Maita baza mama. Biari kwere. aripo zvake bhiya arimombo Andatirega ndiye nimbomuona. inde zvako unomuona ari mombo Waraiti mama. tinga musoro hanzi kuti iyo magirasi makuriro akaita zvisauti izvi azvikonei A long time. Second baby.
boy nikorisi yako. Ndiri boy. Kokoro udana ndesikana. Ndiko zvauna ndiri kusauto kweshazi. Unozuka rini? Nezuro. Nezuro. Ndiri pamuzadzi chabari. Chikoka kwakubvuma. Serious. Thanks. Yeah. Chikoka kwakubvuma. Serious. Ndatokushaya kana tutoshoti Zvino ndiri kutsvukira. Kana mutega ndoendi kuonangu. Ndombosvika pamashops apo. Oh, makutoda kutanga kutoda. Togoradzara haudzi zvambotodera. Iva kugara idi. Wow, akize ndikukurite. Ava kana muri kuti. Mama. Matoona nakare? Nakonde nchimuona ndombosvika pamashops apo. Ndazodzoka. Saka rigeze ndimbokurisa mama kusuka mama. Yakurumudza kudzoka. Wazindwa Ndodzoka izvo. ina handina nguva yekubika zvandindi kubasa kusapera bhiya dzangu. Ungondibatsirawo kana Bora ini mama ndokuonai. Saka mukotisiro kana zvamayonezi wasana kuti Mwari mama ndiri kudzoka kani. kana perfume wakana wani. Ndakuritere mama. Kudzoka. Bora ita Bora reva ndiri ne. Tanto sei so. Bora aí.
Sumuka kati lui. Yesu. Hai. Ndilo lemurorwa usati nesa. Grabasa bote on temporary no kwarangwana. Grabasa wrong. Gara kubas. Grabasa kwa. Haironi. Akatadza neukutambira asi nhasi ndopowa kurumbidza wokuuya mwana. Uya usiku kwadzese. Muri pamwe chete munoyo. Grabasa wewe. Ndakufarira wewe. Aiwa, handisi. Apa bhenga zvakabvira kuti zipika. Mwana. Nhasi mwana wakata kubatwa zveshuwa. Batwa kamutembera mwana wenyepirei. Mahwani. Ndinyepirei. Wagare pasi. Ndichagara. Asi mbandimede. Ndaseka. Makadizve. Mtembere. Rona shamari yangu. Ruwangu yote. Nane 5 years. 5 solid. Juwira naye banana problem. Banana kunetsana dasei. Maize. 5 years muchiwirirana. Ndokunoshamwari kauku. Rosemary, ora. Muripo mara chimbotika bhazi ambodhakwa haruziye ndodhakwa kaini. Makadizve. Makadini. Pengani mkomana unamnoti ngeshamwari mnezana. Kama daudwa neni yaripo anorumaze. Anokuudza zita rake, anokuudza zita rake anokuudza. Usanga anoruma kana mama we imbodhaka bhazi anotonwa. Hai, tisingatimiri tonoti vanobuda nguva chichiti asi ndine chinohwari nguva dzangu dzekuti bhawa kwachagwa tofanira kunge pasaramba vavo ende vanofanira kunge vati iri Mangona kuseni. Ilinde kwa Samsung disaster. Ndogara muno mutoni. Ndichibva kumushande kwarusi. Magara muno mutoni. Ya, pamabhunu muchapera. Kumusha kwenyu ku Karusike Goromonzi. Ndosaka makawira nemwana wangu nekuti ndokumusha kwawo. Haana kukuudza here. Ya, anga chistora tiri muromi zvekutishuwa. Ya, vana uzokurira ikoko. Vakangogara zvenguva diki-diki. Pakaka baba wanda akazodzingwa mumusha. Ndopandanga ndazvigarira hangu muno muHarare. Ndakuzviti hangu zveshadhini yangu. Saka sununguka zvako mwana wangu. Apa ndo panenge pembapo asi panenge pane pati. It seems like pane party. Kana kuti ma-visitors either vanenge vangoinvitwa papani. Zvogonodaro but haipati chete. Awa zviri wise ka. So let's wait. Toona kuti vachabuda sei zvinopera sei. That could be wise. Saka madam, ati munomira nechipasasi apo. Handiti? Anyone wamaona abuda mune mchinjwa pabuda munakati, apinda munakati. Ayenda upa signal. Alright, that's good. Kuandeka kuteseka. Taura zvako tesekwa po. Tinonoapedzera pataisekwa. Asisawi. Idzonze. Kotakaenda pamaironi zvakamira sei? Ya, pamaironi ndisu. Pamaironi tagara tinongofara kwagara kunongonakisa. Ayo pamaironi mai. Apa takanopedza masipoti. Mafanzi akazara pamaironi unoziva. Aye, wakapapi Apana unotonhora kanoziva. Ndakita kakakashabhinika ira. Ruwangu ura super uro
Chico de bro. Inadimi wao. Kangano waka bro. Wadudaro. Isbaje yako kwa. Hadi unaona mata. Hicho kwa. Na tuna mate pano tunourova. Aterera huyu, ndakazokutaurira kuti aterera.
Atumuka uende naye ndimudhandurumu. Kocha mudhandurumu mangu mani makeo. Imomo mkwea. Akachangamuka. Unakona kuputa. Sotaro mwana. Akaputa uyu. Sotaro. Lakini mbili. Odako eraka wira. Aitotatu usura manje. Akawira. Waenza abuda. Abuda. Unaona kitu. Napara. Kama imasawi. Unajua tu unaenda nakuombe tukarajika. Chipunga chikapunga mmoja chibotoro. Chika maiwe. Wao Afrika zote wao mkozo no nikapana. Iwe uchidala chibi yokuti muite. It's not here. Abo. Bia. Kutora chokwadi chako chako. Sandi kufara kwa ndugu na masaura awaya. Nakanji sichagu zanchazoona same kana uchi iwewe ni mticha udetela hii. Shisha boy doctor wala chisingacho kutori katiri mubamna na mama. Bia. Leo ulikuona zipaka tupe moyo wangu. Waisandi da. Moyo wangu ukuchane merudo. Bangu enda kuona. Andisi kwanza ukatika. Kana kwenye chao. Ah,